Pamusoro wechangamire ninoitwa memory masikana. Takambouya kuno rapera musi wa 19 October ndo kwakatongwa nyaya yedu, asi haina kupera. Changamire akapinzwa ndichazokudaidza mwana arikubudirwa nemunhu akafa arikuti ndakauraiwa nevanhu 5 anova Happy Matsitsiro, Godfrey Dakameni naSimba Zindimo naReva Katsara naNgoni Vasili. Saka patakadzokera muna October November Changamire akati mwedzi webenzi hazvikwanisi kuti tizodzoke futi nyaya iyoyo izoona kupedziswa. Saka takagara pano October iyeyo yachipera, November, December, January mwana akabudirwa zvakare. Achibva ataura kuti iwewe zvakutsikirira nyaya yangu. Ndikati inini handina chandakwanisa kutsikirira, akati inini ndakutsvaga zvekuita pamwana wako. Ndikati aiwa, imimi kana mimi makutsvaga zvekuita, ini mwana wangu akaitawo zvekupiwa sweet nemwana wemazindimo. Sweet iro rabva kuna Reva Katsara. Inini mamutoona kuti maakundoomesera. Saka akanditi iwewe tsvaga zvekuita, dzoka futi kuna Changamire uende kotaura nyaya yangu. Saka ndakamboitora futi kuti handichamirira Changamire kuti andidaidze futi zvakare. January akapera, February kuzopera kuenda January mwana anga akurwara kuchikora asikachaiwi. Mwana anga arwara mazino kuti anga asikachaiwi. Arwara maziso kuona kunetsa, anoona zvinhu zviri padhuze naye kudai, zvinhu zviri kuda kudai haachakwanisi kuona. Makumbo emwana ari kurwadza. Izvozvi zvatone gumbo rwadza kuti arifamba achikamira gumbo iroro. Mudumbu anorwadzwa nemudumbu. Ndakaenda kuchipatara kuna zvakwakabatsira. Tobva tatsvaga chiremba, takamboenda kuna chiremba watakaenda, watakambofambawo. Ndikataurwa kuti mufi iyeye ndiye akurwadza pamwana iyeye. Saka dzokerai kwaChangamire. Nechipadi ndomadzokera ndaita ndozviri zvakaita nyaya. Right. Nyaya ipopakare last time. Vana vine nyaya dzekuti imimi vana Dakameni netimu ravo ndiwo vanoziva kwavari. Then wakomana vakasungwa navo. Right, vasungwa mapurisa akaita investigations. Akati for now hatisokwanisa kutirira takavasunga because hatisati ane evidence uchapupu wakakwana wokuti kwanise kuvasunga. Asi zvatakuita tiri kuramba tichienderera mberi nemainvestigation kuti tinyaso kuona kuti shuwa mwana akapera pano. Asi imimi kontinyawo kuita zvechiwanda kuti tione kuti zvinhu zvedu zvikudepa ivi pachena. Izvozvi mapurisa mainvestigation vari kungoita. Padambudziko ratinaro naro nderekuti kukoti kwaMajor Street mwana haakwanisi kunomira achiti ndini ndakasvikirwa, ndakaurawa ndinhingina. Dare raMajor Street haribvumirani nazvo izvozvo, haritongi mhosva nemasvikiro kana kuti vanhu vakabudirwa. Iyo chavo washandisa evidence kuti zvinhu chaferefetwa chaoneka kuti chasvika pakati umboona ndeuyu. So izvozvi is your word against word revakomana. Hapana chatichaprova izvozvi zveshe vakomana ndo vakaura here kana kuti havasi vakaura. Asi chimwe chatanoda kubvunza ndechekuti kuvakomana kwacho nemhuri dzavo pane here zvimwe zviri kuitika ikoko kana kuti pakati pavo pane here ari kubvuma zveshe vandakauraya. Aripo here ndosaka anokuona zvakutaura ndisi. So nyaya yangu ndineicha kuti tibatsirane zvandoda muite zvazvokuti mufi anofanira kuva hondei tichibatsirana kuti kana paine zvatokwanisa kuita zvokuti mufi amuke
achimukira ikoko kuna vanhu vavasakamuuraya ndiko rinyaya kuti pachena because izvo zviri tiri pana mamiri atakaita hapana chatinacho chakabata besides mwana chete yakutaura kuti akawanda asi chimwe chatinacho is evidence hapana ine court of law hatikwanisi kunomira because mutemo wamedza sinoti aiwa mwana wayo zvarutaura mufi zveshe warutaura tozvipruvha sei ndopane chii nyaya dzacho kuti musiyano wedare redu isusu rechiwana nedare ranechesiti zvatinotarisira nezvatinoda zvakadii zvakasiyana kwatiri isusu kuti mwana uyu wachitaura mufi arutaura is evidence enough pane vamejasiti manje izvo zvazvidii hazvishandi ndoda kuti dzina panyaya asi tikuti isusu hatizoramba chekwatsira ine dzimwe nzira saka chimira imbichano ukamira panze imbichano tokutaura izvototi tikubatsira kuti mwana uyu asaramba achirwara nyaya yacho isvike pekudii pekuti iganuke because wana takamanana wakutoti nekuti meita zitakatambura nyaya saka hatina nyaya asi kuti wana nyaya iriko saka mira mbichano then tokutaura kuti amutasi usanyaya nese namadhakamira nakanodhakamirawo ndiwe ndiwe zita rachinazo ndiwo zita rinonakidza kudaidza saka it's okay endai panze mirai panze